Mushure mekusungwa kwemwanakomana wevaimbove mutungamiri wenyika vaRobert Mugabe, zvinonziwo mwanakomana waPhillip Chiyangwa aive mumwe wevakasungwa nemhosva yekuwanikwa vaine zvinodhaka. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwewo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mapurisa akasunga Robert Mugabe Jr., mwanakomana wevaimbove mutungamiri wenyika vaRobert Mugabe, uyo ane 33 years, achipomerwa mhosva yekutengesa zvinodhaka pamwe nekuzviputa. Along with him, a whole syndicate got busted, including Michelle Jackson ane makore 28, Simbarashe Kaseke ane 37, Wellington Ngube ane 19, Tanaka Kashamba ane 25, and notably Phillip Chiyangwa ane makore 26, the son of wealthy businessman and ZANU-PF bigwig Phillip Chiyangwa. Mapurisa akawana masachets 25 embanje ye-Indo hybrid inova mhando yakasimba yepamusoro yecannabis, pamwe ne6 mapiritsi e-ecstasy. Robert Jr. akabatwa achityaira zvisina tsarukano pedyo necheckpoint aine mbanje necocaine, and he spent the night in Harare Central cells before the court. Chiyangwa Jr. claims 1 gram yembanje yakawanikwa mumotokari yake. It was planted by detectives. Anoti mbanje iyi yakaiswa nematikitivha kuti agonzi ane mhosva. Kusungwa uku kune wese ari kutaura nekuti ava vana vevanhu vane simba, kids of very powerful people in Zimbabwe. Both Mugabe Jr. and Chiyangwa Jr. appeared in court on October 2, remanded in custody pending bail rulings the next day. So mhuri yeZimbabwe, do you think justice will be served or will connections get them off easy? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.